Ameni. Ameni vanhu vaMwari. Tadzokazve kuzotaura kunaka kwaMwari nokugona kwawo. Tinokufarirai zvakanyanya mese muri kunze nokudai zvakanyanya. Tingobatirana pashoko raMwari, Mwari wedu achitigonesa. Hapana anogona, nesu tiri kutodzidzawo, patichitotaura ipapo tichitodzidzawo mamistakes atinoita. Ngaitiverenge shoko raMwari rinowanikwa kuna Acts chapter 7 verse 54. Inotizvo nyanzi zvino vakati vachinzwa izvozvo vakafa neshungu kwazvo, vakamugeda meno. Asi iye azere nomweya mutsvene akatarisa kudenga akaona kubwinya kwaMwari naJesu amire kuruoko rworudyi rwaMwari. Akati, tarirai, ndinoona denga razarurwa noMwanakomana woMunhu amire kuruoko rworudyi rwaMwari. Zvino akadanidzira nenzwi guru, vakadzira nzeve dzavo, vakamhanyira kwaari vose pamwe chete, vakamubudisa kunze kweguta, vakamutaka nemabwe. Zvapupu zvikaisa nguo dzazvo patsoka dzejaya rainzi Sauro. Ndipo ndinoda hangu kutaura nezvapo. Ndakangoitawo zvakanakawo pashoko raMwari irori kuti zvoni zvinhu zvese kana tichizviita tikazviita nemwoyo zvinoitika. Ava varume ava pavaitaka Stephen vakabatirana, tanzi vese vakamhanya vari one accord, vavamhanya vese ndovavabatirana ndovamutaka. Saka ndachingozviisa kune zvakanaka kusaidi raMwari kuti kana vanhu mukangobatirana hapana chinokona. Zvese zvamunoda zvinotoitika. Tikaverenga shoko raMwari zvakanaka rinotanzi Mwari vanoropafadza pakadi pakabatana. Peri pano kuti Mwari kuenda kusaidi uku, Mwari kudonzera uku. Asi mukangoitenderana, mukangoita, zvinobva changoita chinhu one chimwe chete. Ndinofarira nezvakaitwa naStephen. Akati ari pakati poko akanga aita zvakanaka. Saka ndikuda kuti vaJudha vainga vasinganyatsonzwisisa kuti Mwari vanoshanda sei. Saka Stephen paaita zvakanaka, ivo vakatoona kunge akutopandukira Mwari, vakati toda kumubata timuurayi, akutaura zviizvozvo. Ndobva saka Stephen pavakamubata vaenda naye, iye akatoona Jesu, vakatomira danzi denga rakatozaruka. Jesu vakatomira kurudyi rwaBaba. Saka azviona kudaro ndobva atoti madikani kutakwa kunorwadza, kufa kweko kungoti pamwe one time kunenge nani. Apa pokutemwa nematombo kusvika wapo, anotema musoro, anotema pai. Iye ndobva angoti Mwari hanzi varegerere pachivi ichi chorufu. Ivo vatomutaka nemabwe, vachitomutaka. Ndobva ati varegerere vanhu vava, asi vachitomuponda. Ndakangoona kuti kwese tinomboitirwa zvimwe zvinhu zvidiki-diki, unobva watosungirira, watotsamwa, hautauri nemunhu, hauiti sei. Pane mwenye ndakatombodza sidhori ndikati sei zvinhu zvakadai so kune munhu ari close kwandiri, ndabva ndatotaka kubatikana so, but ndakazoona ndikati saka ndingasungira zvinhu zvidiki-diki izvozvi, ko izvi zvezvomurume uyu achitotakwa. Hasi Jesu ukauri ndiStephen, hasi Jesu akatoti muvaregererei pachivi ichochichi. Ko isusu tinoitirwa zvingani vadikani zvidiki-diki, unobva watoona watodzosera, watogama matombo acho watomadzosera ikoko ngazvidzokere ikoko. But iye Stephen akangoti varegerei pachivi ichochichi chorufu chokutofa. Dai chinzi akazosiva ari mupenyu, akatofa. Saka Mwari ngavatiwanire nyasha tese kunze ikoko tikaitirwa zvinova vachingoti Mwari varegerei pachivi ichochichi. Nokuti zvimwe zvinhu zvoitwa nemunhu asingazive, achikungoti akutogona izvo haasi kutoziva. Saka the moment yaunongomuti Mwari muregereri pachivi ichi, mangwana achitokona kuchitomhoresa, akanbva atoti ini ndiri wrong, uyu munhu ari right, si yandimhoresa. Nokuti iye anoziva kuti kana akaita vanhu vakaita zvimwe zvinhu zvinodzoka kwaari, achipopota achiita sei, achijairiwa ndiite sei. But Stephen ndakangoti kana saka mungoti Mwari vaitedza kumupa simba rekuti arwise vanhu ivava, vaitomupasa. Akangoti Mwari varegerere zvakaita Jesu pamuchinjikwa, zvikanzi varegerere pachivi cherufu ichochichi vatondura zvinhu but varegerere. Saka ndakangonzwa kuti vakomana isusu tine matombo atinotodzosera vanhu vadikani navo. Ukaudzwa zivhoko iwo dzosera weko, ndidzingirwe inini kunamata hakusi kupusa.
tarisai munhu zvakaita Stephen ndio kunonzi kupusa kwacho ngabvatonyakara but achinosangana nazvo Mwari wachiti wagona mwanangu wawiri misoro zvinoiwo but handijairwi izvozvo unamata kudaro saka takangoitawo zvakanaka kuti achitemwa vanhu vaiti zvomutema kuti paatemwa panorwadza pasina kuatema kuti ipapo kuti anyatsonzwa kurwadziwa saka tinemo matombo atinotemwa ndakati isati rapora kubva watemwa futi musoro wacho usati wanyatsopora watemwa pagumbo kumusana watemwa but zvese nongoti varegere pachivi icho chechi havasi kutoziva kusvika vazoziva kuti ndaikanganisa nai ndinofana nimbomanonzipo apa ndiyanga akabata yake mbadya dzevanhu vaitemawo but kumberi kwacho unonzwa kuti hanzi ndakakanganisa kachechi nguva nenguva anongodaro nekuti akanga asingazive aitofunga kuti akugonera Mwari saka paakazoziva yange nguva yese anekuti ndikaverenga ngirake mana pese pese ndakatadzira chechi Mwari vakazondita homukuru asina akatadzira chechi achitonzwa kurwadziwa siiko ndaidaro ndakazviitire saka Mwari kudenga ngavatiwanire nyasha vadikani matombo aya tisiyane nawo kuna manzwi dombo chaijaiko nzwi inonzi unyatsonoti pana pandatemwa pamoyo mangwana zvindatemwa pani pamusana mangwana zvimapi ndati asati apora asi nongoti varegerei Mwari vasiya havasi kuziva saka Mwari vekudenga ngavatiwanire nyasha ndachingoti vangu kuti ndizvoni nenyaya yevarume pavaibata uyu Stephen vakanga havana mboti mwana azomboti nanjadi vese vakangoti indei saka kana tichiri muhwendo hwokunamata tikati hatitei zvakati hatitoitai vadikana nyaya dzokuti moenda kumberi modzoka hazvibudi Mwari vanoropafadza vakabatanwa zvichitiitira zvakanaka handizvo ndachingoonazvo zvangu pandatoti rasanda zvikangano zvamuri kutaura zviri so powerful ndangozvifungiswa nezvamuri kutaura baino ndakambozvitaura somewhere pada kuzvitaura because zvinoenderana nezvamuri kutaura izvozvozvo especially zvematombo izvokuti pane matombo akasiyana siyana anotitema muupenyu unohwo saka pakashaya baba harawa pane nguva yandakarwadzikana zvezvekuti munhu auzotaura hako chokwadi kuti uri kurwadziwa kuti Mwari vandidai unenge uchitorwadziwa but hauzivi kuti wopomerani hapana kupomera nditi like uri kunyatsorwadziwa kuti watadzirwa kusvika pekupedzesera but kuti watadzirwa wacho nani you can't point anditi kuti upointe kuna Mwari but maybe pakadzikadzika pemwoyo pako unenge uchitopointa kuna Mwari in a way I don't know saka like ndairwadziwa zvokudaro kubva mumwe musi manje ndobva ndanyatsoona picture iri clear yezvakaitwa Jesu pamuchinjikwa ndaida kutoverenga hangu apa pana Matthew 27 apa kuti vakaruka korona yeminzwa vakaiisa pamusoro pake vakamubatisa mudonzvo muruoko rwake rworudyi vakapfugama pamberi pake uye vakamuseka vachiti kwaziwai mambo wavaJudha vakamusvipira mate vakanzi vakamutorera tsvimbo iya uye vakamurova nayo musoro kakawanda like that picture became so clear in my mind and also picture yaJohn the Baptist kuti hapana chaakatadzaka murume uyoyo imagine kuti akafanokura nzira zvazvakanyorwa but kuti akachekwa musoro saka vandakombea kuti kadambudziko kandiri kufunga kuti it's so huge like it's not I'm not, nothing is not the word but it's not compared kune varume vachipo vana Stephen vana John the Baptist naKristu chaizvo zvavakaitirwa Jesu kuti imagine kuti vanoti varegererei vanhu vari kukusvipira saka ipapo it's very powerful kuti munhu ukatendeuka ipapo kuziva kuti this is nothing but at the end I have eternal life yandisingatorerwi nemunhu kuti unyange zvakaitwa naStephen izvo zvataurwa naSichipo kuti but akawana upenyu husingaperi even though anetswanya akaitwa zvaakaitwa saka tingwarire ipapo vadikani kuti tinogona kusarira kanhu kadiki diki kuti watsondorwa wongobatirira ipapo wogara ipapo kusvika pakuuraya wapinda mugomba rakadzika dzika because watadzirwa kuti watakwa nematombo
zvekuti Mm. that is very powerful. And I think sometimes as well kanyaya yekuregerera inotoda Mwari vachikubatsira, nekuti dzimweni dzenguva unogona kufunga kuti zvaunofunga wega iwe kuti munhu ataura achidai so ari kureva zvakati. Ndachitombotaura masikati nemwana wangu ndichimuti pane mamwe mashoko akambotaurwa nemumwe munhu kare, anga ari mukutamba patimataura, ini ndakabva ndaatoura zvakasimba zviya zvekuona kunge munhu andidzikisira. Andimaona. So that is also something that we have to understand kuti mafungira unoita iwe nemafungira anoita mumwe munhu anambofanana. Hanzi isusu pane mumwe munhu aitaura chanzi isusu zvatinoita when we do something tinozvitongera or kuzvijaja nema-intentions atinoita towards other people, but kune vamwe vanhu tinozviita nenyaya through actions that they do. Hanzi wafanira kuti iwe unogona kuti hanzi wobva watadza kumuka makuseni wafanira kusangana kana kuma10 nesomeone or there's something you have to do, wobva watadza kumuka, wobva wati ndazotadza mufunge ndakotsirisa. Hanzi asi mumwe munhu kuti azokudza kuti ndatadza kuuya 10 o'clock ndandichakarara ndazodi hasha dzaunoita. Asi iwewe unotadza kuzviona kuti zvinhu zvimwe chete zvakangofanana, but mutongero waunoita umwe munhu unomutonga nemumwe mutongo wakaoma wakasimba. Saka dai Mwari vakatibatsira kuti tizvienzanise nevamwe, tisazvinyisa pakasiyana. Mai vangu vane mutauro vanoti bvuma kunzwarwa. Hanzi unogoramba kunzwarwa iwe kuti wakaitei, so ukabvuma kunzwarwa munhu akakuitira something unongoti maybe they didn't intend it in that way. Kuda kutaura so zvinokubatsira, nyangwe maybe they intended exactly the way you understood it, but zvinokubatsira kuti usabatirire pane zvimwe zvinhu zvisina nebasa. Nyangwe zvine basa but hazvina basa, nekuti kana zvichizokutorera upenyu husingapere hazvina kukosha. Chakakosha upenyu hwekusingapere, hwekuti shoko raMwari rinoti you must forgive. Vanoti tiregerei kudarika kwedu sekuregera kwatinoita vanoti tadzira. I also just wanted to add on panyaya yekubatirana ingaitawa naSis Chipo kuti it's very powerful. Ukasanzwisisa iyo nyaya yekuita forgiving zvinotadzisa kuti muve in unity, nekuti Satani unonzwisisa kukosha kwekubatirana. Even Mwari chaivo knows the power of unity. Ukada kuzotarisa pane Tower of Babel iya inotaura kuna Genesis 11 iyai, Mwari vakatona vanhu tikavasiya vari kuzosvika kudenga. Handi muri kuona, because paive nekutirana nekuwirirana nekutaurirana kumwe chete. So there is power there in being in togetherness. There's power hence the power to forgive as well. Nekuti ukaregerera zvinoita kuti whatever you wanted to build with that person munoramba muchibuilda. Amuzorasirwana uyo na uko chinhu chiya chamamuchironga kuti mubatirane kana as a family kana as a couple kana kuti as friends kana whatever. Amuzokonzereswa kuti zvinhu zvenyu zvidambuke. Saka dai Mwari vakangotibatsira kubvuma kunzwaro. Ivo Mwari vakanzwaro, like Sis Doreen said, kuti vaisvipire obva vati varegererei nekuti havana zvavanoziva. Ngoona kuti pane munhu angatadze kuziva kuti kusvipira munhu kumeso kuri demeaning sei, but Mwari vakadaro vakanorovererwa vakamboti varegererei. Saka dai Mwari vakangotipo mweya waMwari wagara matiri, because shoko ravo rinoti hanzi itaiseni, hanzi tiri mweya just like God, so we have to be like him. We must be more like him. Ende tikaswederawo pedyo naye tinogona kufanana naye zvakanyanya. Uye tikamuinvite kuti agare matiri nababa vake oya matiri, tinonofanana naye paya vanoti created us in his likeness.
saka dai Mwari vakangotibatsira tipesuwo Mwari zvekuti we just overlook at these things and say because you know kuti izvi ukada kuzvichengeta zvinokutadzisa zvimwe zvinhu zvakakosha zviri pamberi. Yeah, that is so powerful. Ndechitofunga hangu kuti pane zvataurwa namai Chena zvataurwa namai Chena zvokuti izvoni andachingoda hangu kuti zvataurwa naizvo tega wekukundikana kundinyanyira, asi kana Mwari mweya muchena vari patiri unongoregerera, nokuti isi zvataura kuti hanzi zvoni tikafa tinofanira kufanana navo, nokuti Jesu vaiti itai seni ndiri mutsvene. Saka tikangodawo kufanana navo, kana tikafanana navo hauzombooni kuti chii chinonzi kutukwa kana kuti chii chinonzi kuonekwa pasi. Unongochiona zvinhu zvisina basa, useless. Saka Mwari vakatiwanira nyasha, mweya wavo ukatigonesa kuti tigone kuregerera zvinoita zvakanaka, nokuti kune zvimwe zvinhu zvihombe zvinoitika vadikani, zvinoitika zvokuti wega unoti izvi handizvigoni izvi, asi Mwari wakangotibatsira tinotokunda. So good. It's not by mighty. Izvozvo pane point yataurwa naChena yekuti kubatirana kunoafekta futi kusaregerera kani kunoafekta kubatirana. Ukaona ukatarisa mhuri dziya dzisingawirirane dziya kuti progress yacho yakatosiyana nemhuri yakabatirana pamwe chete, vanoita zvinhu pamwe chete, vanowirirana paya, kuti zvinhu zvavo zvakabudirira zvinoendeka because vanowirirana. Saka zvinhu izvo zvinobatirana zviri pamwe chete. So good. Yeah. All right. Okay. Very true. Vadikani tinotagumira pano. Sorry kuti time yedu inenge yadyanana, but I hope kuti munoitirwa zvakanaka panguva yamuchazoona podcast yedu iyi, panguva yamuchazoinzwa actually. Saka sekutaura kwatinogara tichiita, mosheyawo nevamwe vamunofungira kuti vangangoitirwa zvakanaka, or whoever is struggling to forgive, struggling to unite. Saka ndichanamata tichivhara. Baba, tinokutendai matitendera nguva ino. Tinotenda Mwari mweya mutsvene kuti zvamataura izvi munoziva kuti pane anozvinidha, pane achazviteerera anofanira kuzvinzwa. Saka tinokutendai kuti pazvichanzwikwa nevanhu ivavo varapwe mwoyo yavo, vadzoreredzwe pakare. Mwari muri Mwari munoramba muchitirapa, muchitidzorera panzvimbo. Tinokutendai kuti kunyange nesuwo tadzoreredzwa pane zvatanzwa Mwari, kuti unity nekuregererana maforces ane simba zvakanyanya muupenyu hwedu, kuti zvinhu zvatinofanira kukoshesa. Saka tinokutendai manheru ano, tinokutendai nevese vachaona mazviita enyu Baba vedu, nemuzita raJesu. Amen.